Musandipfure tenzi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndipenyiwo wenyu mutsa ndinokumbira ndiri kupfukamira nekudawira muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapanyiwa moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muritsime rangu tenzi zvene upenyu akuchina mubatsiri asi Jesu ndochema muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure apo madaidza vamwe musandipfure. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba kuti muri kukomborerwa nekutendeuka kubva mangwanani, maridzo, nziyo dzamunowana nemalessons amunowana paMandara Online. Nhasi ndini zvangu mudoni samaita ndine the man from the east, a very wise man. Because ndinoga tikumbire Nyati wativhure nemunamato. Kuna Mwari wamusoro kudenga toda kumutendai nemukana wekuti tidzidze pashoko renyu nekudhiskasa pfungwa dzichabuda panzvimbo ino mutipo inspiration yakatifanira inobatsira vanonzwa nevanenge vachitaura muna Jesu namata. Amen. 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 Thank you so much. Hey, uko. Yes. Zvakanaka. Nhasi hakuna kubira mushe. Gono makachena nhasi. Oh, maite. Mwari wakuitirei zvakanaka. Thank you. Gatitangire pamuri gono mukwase wateereri. Ndoda kukukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Kwose kwamuri kunzvimbo dzakasiyana siyana uyezve nekukutendai nekuteerera kwamunoita chirongwa chepadare.
zvikuru feedback yamunotipa inotibatsira kuti tirambe tichiwana simba neenergy yekuenderera pamberi. Ini zita rangu ndinoitwa Ernest Mupunga, ndinobva kuBhikita, ndiri Mwera Moyo, ndiri Gono, Chirandu, Mutindi, Gochedza. Vasina pakaminama tinogadzirisa vari hozvi mushenjere weduma ndo mutupo wedu uyu. Nhasi uno ndoda kukwazisa hama dzangu dzinobva kuBhikita, ndo dzandoda kumbokwazisa. Ndandiri komasvondo akapfuurayo ndikaona kuti ibesanwa nekuti mazuva ano harurwa dziriko tikaharurwa hakuna chakanaka. Saka ndoda kumbokwazisa vanhu vese veBhikita ivaine kuona kwakanaka program iyi. Vazhinji vavo vanga vachitaura vachiti chirongwa chepadare chinotibatsira. Mwari vakuitirei nyasha. Good afternoon. Thank you so much. Tisingapedzi nguva. Gono paunga vari kuBhikita wabva vauya neizvi hanzi ndidzo dzinonzi harurwa dzacho. What? Harurwa, something like that. It's dai kamera yanga ya Isamoko adzirume. Adzirume. Ko historia kwa Rusape. Yeah. Idzi ndidzo harurwa idzi. Anenge mapete, anenge chiya ukadzika nevanhu vekuBhikita unogona kuzobva muno musina musoro. Kwete vanhu kune tsenza dzacho hadzioneki, madhumbe acho haauyi. Aiwa hatazviona. Thank you so. Vateereri ndidzo dzinonzi harurwa idzidzi. Hadzidyiwe hadzo muchitendero. Asi tangoitira kuti kune vainetsa vachiti imi veBhikita vanongoti ziriko ndedzipi. Saka ndidzo dzidzi regai ndidzidzoreromo ndozodzidzorera kune veBhikita. Handizive zvamuchaita nadzo, wedha muchadziita zvamuchaita ndichakudzorerai zvakare. Ora tozoonana mumashure nechirongwa. Thank you so much. Gatende pana Nyati. Makadini kwatereri zita rangu ndoitwa Tsikada, Batman ndo first name yangu. Mwari akukomborerei nekuramba muchitinyorera nekuti reminder zvatoita zvakanaka. Pane ma comments aunonyatsoona kuti vanhu vari kuona ende vachitibatsira. We are telling you kuti zvese zvamunotinyorera tinozviverenga and to our best of ability tinoimplementa. Ndiri muzukuru waChipunza, ndobva paRusape. Tikangoti panyazura mutunga gore pamaoresa paya paserapo ndo pamusha pedu ipapo pazumbikwa tikangoti pazumbika ka kati nje pamaoresa nditi paseri pamaoresa ndo patitori ipapo. We keep saying kwamuri vese vari kunzvimbo iyo idi makakomborerwa musati mambona zvakadaro. Vamwe vauya neharurwa. What a challenge. I need to bring my tsenza here. Namadhumba angu pano. Nemagogoya. Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Ndoda kukwazisai vateereri mose. Ini ndinonzi Chauseni Makombe weUmbambarwe, Nyanguru, Tendera Wanhu, Chirema nemuromo. Murwa nenyuchi muri kuona mazuva ano dziri kupenga. Vari kuba mazuva ano vari mumatraburu. Saka tinoda kutaura zvakanaka panapa kuti musabe bira vanhu munorumwa nenyuchi. Ini ndiri muSavata wepaThe Grand Church, ndokukwazisai mose. Waranda wangu vari pano, Mwari akukomborerei. Amen. Totenda. Makadi wadiwa vateereri nemi vatariri. Ini ndoitwa Coach Ngwaru. I'm a life coach, a relationship coach. Ndiso tinobatsirana nemi behind the scenes. Kuti hukama mumisha mumichato, hukama zvese dai zvingafambe zvakanaka. Aikona kuramba muchinetsana isu tiripo. Kune masolutions anowanikwa kana muchida michato inogona kufamba zvakadini zvakanaka. Nhasi uno ndinoda kumbotora mukana wekumhoresa mwana wangu Natsai Mukunda Nembaware. Aiwa, nhasi uno ka izwa rako ndoda kumhoresa iwewe nemurume wako. Wakandiudza iwe ukati kana padare chiitwa imi muri wairi munenge makamboti uyu muchikurukura pamusoro pedare munofamba nedare. Mwari ngaakukomborerei muri kuAmerica kwenyu ikoko. Eyo ndinotenda chaizvo, ndiri Nyamuziwa, muzukuru mukuru wanohoreka. Mwari ave nemi mose, shumba dzose.
Ndinokukwasai vateereri mose muzita ramambo Jesu. Rangu zita Tapiwa Zinyemba. Vanobva kwaGutu, vana Mahlira Pashi, Wegona Chitora, Sambiri Mauruka, Gutu Mkuva Pasi, vari Hwiru Masakadhla, Garara Masango, vanoridza ngoma nemudzonga wenyama, ng'ombe, mbudzi ndedzavarombo. Ndoda kukwazai mose zvikuru savaera gumbo, vari kwaGutu, vari muZimbabwe yose, vari outside. Tinotenda zvikuru nekufambirana nesu pachirongwa chepadare Mandara. Totenda zvikuru nemakomenzi amunotipa kumainbox, vamwe mumbotifonera. Rambai muchiteerera, kana muine dzimwe nyaya dzamunoda kuti tinzwe, aiwa kandai. Varume ava vakapiwa njere kuna Jehovha kuti tigone kudzitsokodzera, tigone kukura pakutenda. Ngative nenguva yakanaka yekuteerera. Amen. Thank you so much. Thank you ana vari Hwiru. Tinenge tachinja mutupo. Nakidzirwa. Iyo inonakidza. Ndinotochinja mutupo. Tinotenda mina igama lami gospel mudoni ngivela eRusape. Ngingusamaita nxa sise eAfrica. Kodwa nxa singahamba Europe. I'm a Samsung. May God bless you, may God keep you. It's what our languages ese baba. No. Chichina sanda chibata. Musoro dwenya nasi uri kutiwo saka ndodi manje ngenze. Ndozvifambisa sei. This one is coming from a young man. Akatinyorera padare kuti discuss pamusoro penyaya. Regai tikumbire Nyati from Rusape. Vativerengere nyaya. Nyaya dzekumusha kwawo. Inyaya iri kufoka. Kwete ku Okay. Makadini varume vepadare. Ndokwasai mose nemoyo wakafara nekuti dare renyu rinofadza moyo wangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndiri mukomana ane 23 years. Ndinosimbira chose pakuverenga Bhaibheri. Nepakuchengeta zvose zvakanyorwa imomo kusanganisira nezuva reSabata. Asi dambudziko rangu nderimwe chete. Ndinogara ndichizvibvunza kuti ndichaguma riini uyezve zvichafamba sei kuti ndirege. Pane nguva inondisvikira pandinge ndiri yandinonzwa kuda musikana padhuze. And that feeling rinotozokura kusvika pandapedzisira ndaita masturbation. Iko zvino ndatove mugore rechi6 ndichingozviita. Ndaitombomwa doro but ndakagona kurisiya pandakagamuchira Jesu mugore ra 2022 August. Ndofunga kukemeeting ngawo. I prayed a lot kuti dambudziko rangu ripere. Nekutoverengawo mabhuku nemamwe aEllen White anotaura nezve sexual purity pamwe chete nema effects emasturbation. But dambudziko rangu iguru ndokutadza kuripedza. Ndakambotaura neumwe munhu akanditi roora, but I can see kuti I'm still young kupinda kuti ndipinde muwanano. Uye pfuma yekuroresa yacho handisati ndaiwana. Dambudziko rakangotangira pandakaoneswa mapono videos ndiri mudiki. Chindiyamura iwo wedare. Ndoita sei kuti dambudziko rangu iri ripere. Ndodawo kutoponeswa pakudzoka kwaJesu. Right, maita basa Nyati nekutiverengera kwamaita. Siyabonga kakulu. Kwamanje takumbokumbira mukuru wangu ativerengere Bhaibheri. Riri kuti kudini? Okay, tinotenda samaita ndichariverenga in English. 1 Corinthians chapter 7 verse 9. Inotiyo, but if they cannot contain, let them marry. For it is better to marry than to burn. Yeah. Ndo vese raverengwa ne Solus University. Rakuda kumboti. Ndikutosvika kuendesa kutomokology. Otherwise ndobva rativhiringidza. Rega tingorotanga mativerengera mubva matongotirovera ipapo. Riri kuti kudini vhesi? Now, tikatarisa pa chapter 7, pane ma principles of marriage zvinotarisirwa mukati mewanano.
mukatarisa pekutanga Paul anoadhiresa pakorinde vanyorerwa tsamba anoti hama dzangu kana dziri nyaya dzamakandinyorera dziya zvainganaka kuti dai ndandiri ndaigona kuti munhu agare ari oga but nemhaka yechivi cheupombwe zvakanaka kuti murume ave nemukadzi wake umwe chete nemukadzi ave nemurume wake umwe chete. Anobva achizotsanangura but anozobva achizoti kuve nevechidiki vakomana kana musingakwanise kuzvichengetedza zviri nani kuti uroore than kuti ugare uchitsva uchizvitambudza. Saka is an address iri kupiwa naPaul kuvakomana nevasikana kuti kana zvakunetsa utize kuchivi cheupombwe, utize kune mamwe maacts aripo aunoita uri pako uri wega uchitadzira Mwari. Saka ndo pari kuadreswa naPaul kuti zviri nani kuti uroore than kuti ungotsva uri wega. Ndofunga kuti paningagona ngoti tsanangurei pa. Thank you so much coach. Mungade kuenda tumwe tusangu langu pa verse. I think rega tingoti wedzerei kune zvataurwa na Madyira zvakakosha chaizvo. Wadiwa hama, Bhaibheri riri kuisa pachena chaipo makunzwa kuda ebonde ari natural, kutsva kuri natural, whether uri chirikadzi dzinogona kutotsva, whether uri divorce unogona kutsva, whether you are not yet married unogona makutsva akasikwa naMwari. But anoda kumanajiwa. Zvataurwa namufundisi panapa, especially youth. Solution yaMwari pakutsva ndeyekuti dai maroorana. But sometimes it may not be possible. Sezvitaurwa nemukomana kuti handina mari yacho ndofira kunge ndichiri mudiki. Eyo pano element ye self control. I think ndo zvatoda kutaura. Ndo paari kutsvaga kuti I'm not yet ready for marriage, but ndiri kutsva saka ndoita sei. Ndo patoda kuti tikurukure papo. But otherwise kutsva munhu wese anotsva. Gaticho yedu kudomokology nyaya yekutsva titangire pana mukuru wangu Vatana kuda waneta nekutsva I mean what's just your opening comments on the issue yatina and us on the verse. It's all in the mind. Panyayo inayo mfanami. Inini ndakupa example yangu. Ndaimwa doro. When I decided kuti handichanwa, it was all in the mind. I cut it from my mind. Doro nchiriona anchanwa. Ndaba ndastopa. Ndisanda kwenda kuchechi. Ndaiputa as well. Ndangozitaura mupfungwa mangu kuti hazvina zvinobatsira. Ndakabva ndastopa. Zvino iwe unoerenga Bhaibheri naSister White. One thing jenda kutaura ndechekuti ukaerenga hako Bhaibheri naSister White uchitadza chinhu ichi chimboregera. Chimbomira nemunamato kuti ukunde chinhu ichi. Because you are living in sin. Uchiverenga Bhaibheri, uchiverenga My White. You are living in sin. And Jesu akauya uri kurarama muna izvozvo. Aiwa, the answer you have it. Nyati humba vataura. Kana tisasa nyaya iyi ngatitarisei ne I am not supporting the act, but apana here element of this young man loves God. He is trying, but he is finding himself. So andinoda kuita sandizvozvo andiri kuita kind of thing. He is trying. He loves God. He reads the Bible. Akatotendeukawo paakaenda ku possibly camp meeting. Paari apa tingabva tatoti here condemned. Condemned. Can we condemn him? I think vatanga kutaura zvakanaka. That's the objective kwatoda kuenda kuregera. Andizoti ishona here inoti chinonzi regera ndo chiri mukati memaoko. Kana cha mukati meropa, yeah, there's a lot of things, a lot of stuff that needs to be done.
kuti tigone kudaro. In fact, Christianity is a philosophy of life, if I could use it in Jaru, but as a philosophy of life, as a theme of life, is something that demands the whole person. And I think that's the reason why he then speaks of the purity of the Bible, the purity taught by a spirit of prophecy, and his desire, that's the ideal. But the process of moving from where I find myself, yeah, kune vanhu vazhinji vari out there vanga vaine desire yange ina umba yanga kuti wana umba vanetone desire kuti nda kuregera fodya nda kuregera doro but for some reason they are finding it difficult to get to that ideal position here. Saka kuda Jesu unenge uchimuda, but panotonida a therapy, a process of therapy in some cases, in a process of winning the person kuti agone kukonditiona miri wake panyowani to the new lifestyle. Nekuti remember kuti this is a lifestyle argument, anditi? It's a lifestyle argument. Zvinhu zviri kuitika paari, zviri kuitika maari, zvine maconditions ari kuitika maari, matriggers acho ari paari. Saka kuti ndoda Jesu, just that is the beginning. There are other things that you then need also to look at, and embrace what is the idea you're going to achieve. Just to say what I want Jesus, I want God, I want to read the Bible may not be adequate yet. Okay. You may also need to add other lifestyle adjustments to then reach that. Hey, thank you. Yes. Yes, maita yenyu. Ndinoda kuwedzera kubuilda pataurwa nevamwe kuti vhesi yataverenga yakanyorwa naPaul iyo iri kutotarisa about the realities of life, sekutaurwa kwazvaitwa namadyira, kuti vanhu vechidiki, varume, vakadzi, vakuru vanotova nesexual desire. Mukatotarisa pama-human rights list, sex is already there as one of the human rights issues. So zvangofanana nekudya sadza. But zvazvinoita ndezvekuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. That's why iye ari kuzviti iye ndiri mudiki, handina kuroora. Saka zvaane maconditions azvo. Zvangofanana nekuti mwana wazvarwa nhasi anofanirwa kuenda kuchikoro, but haaendi nhasi musi wazvarwa. Anoenda kana nguva yacho ichinge yadini, ichinge yasvika yekuti aende kuchikoro. Saka ndiri kuona kuti zviri kutaurwa nemukomana pama-introductions anga achipiwa ndezvekuti ari kutoona source yeproblem kwayakatangira. Nokuti kana ndanzwa zvakanaka paane zvaanyora, anoti ndakakuvadzwa paudiki hwangu nekuona pono. Saka ndo yazonditungamirira kuti ndazova manje of age yekuti ndokwanisa kuzvibatsira through masturbation. Ndo zvandakuita. Saka mubvunzo wenyu wamabvunza muchiti imimi ko tomukondema here. Aiwa hatimukondemi nekuti tese tiri vatadzi. Tinotadzira Mwari nenzira dzakasiyana. Chatingatoita ndechekuti tinoedza kubatsirana naye patichange tichabvarura nyaya iyi sedare kuti zvinotomubatsira sei mukomana wechidiki uyu. Ende potse kwete kuti potse zviri kuitika kunze uku vakatowanda vari musituation yake. Vangava vakomana, vangava vasikana, vakatowanda vari musituation idzodzo. Potse even not even vakomana kana vasikana, even varume vakuru nevakadzi vakuru vatori nedambudziko iroro. Saka ndofunga zvatinoita handi kukondema asi kuedza kubatsirana kuti toita sei kuti tirarame nenzira inofadza Mwari. Thank you so much. Now it's open, open check. Patasvika manje ndepekuti I like what Coach Ngwaru then said. Waistara nyaya ye control and everything. Tawirirana sedare kuti munhu anotsva. Ndizvo. Saka mukomana uyu, this is not new. Anditika. Kutsva is not new. Maybe sevanhu vechikomana but ndinomusangana nevamwe vanoti isusu handina murume but ndoteerera padare. That's where I draw lessons for my young boys. Vachitotaura izvozvo.
So munotoona kuti patiri kutaura panapa tiri kutobetsera futa another section yevanhu vane vana. You see, so it's normal for a 23-year-old to feel kuda munhu wechikadzi because ari kuti ndinotofila kunzwa kuda musikana padhuze. And the only way that I then do is to masturbate. Anditi saka kutoda kwekutanga kato, it's okay. How can we then control this burning? Maybe atimbodzingirei, because a lot of our sons and daughters havasati wapinda mazviri. All right. And keeping up angaitwe so that they don't get into this. But kana wamo, how best can we assist? I'm sure that. I think dambudziko rakaitika mukomana uyu akaintroducwa kwazviri fanika inini ndakaintroducwa kufocha wazviona manje. All right. Ndobva yabecome like a habit. Saka ndo pa situation nemukomana uyu akaintroducwa kupornography. Ini ndakaintroducwa kudoro nefocha asi ndakakwanisa kubuda mazviri because I said my mind cannot continue with this. Was it ipapo or it was a process? Aiwa ndakatomboenda. It's a process. It's a process. But ini ndakabva ndambozvitaura kuti zvefodya inve ndaenda nyimwa nemumwe ndaenda kumbira ndikati kana fodya chinyesa so handichaipoti. That was the decision ndakatora. But the mabo matokata one and one. But that tokata one and one. Then padoro the same thing ndakadhakwa zvokuti handina kuziva kuti ndiri kuenda kumba kana kuti kupi. Ndo pamakaiswa mubhuti. Ndo ndakaiswa mubhuti, correct. Okay. So ndikati kana doro rakadai saka ndiri kuti nini pakakanganisika is the foundation. Mapastor angona kutibatsira kuti kana foundation yakadaro, how then can we help? So maybe I think Coach Ngwaro was okay for us to talk about zviri kumbobva kupi zvinhu izvi. For a 23, 21, 20-year-old, 19 years. Vana veda. Yeah. And I think what he... Varikutsva. Yeah. Well, he didn't tell us about his schooling life and his teen life. But kunema viewers ari kunze ukoko, you would want to know kuti kuma schools kwedu some of these things that we are now experiencing vana vedu vakutaura vakuma 2023 zvekutanga in early teen life panoita nenge kiri change over paya 9-10 munhu akuita an adult munoiti chizviya adolescence. So which means akatanga ne-17 because he is now what 23. Akatanga ari 17. Well, it could be even earlier. Because that's 6 years. Because these vices are finding themselves through schools. It's a lighter vice, if I could use that. Mazano kune ma hard vices. Ekuti mwana at grade 5, grade 6, atone some sort of an addiction. And that addiction here, for as long as, even if kana munhu akati abuda Jesu, as long as the environment isina kuzikanwa kuti yakaita sei, it remains a trigger to push the person towards that. Saka you find kuti pavari kutaura kuti vakaramba doro, he could not have refused doro achiramba achienda in the environment that demands him to continue with the habit. Saka I'm just saying kuti kune maviewers edu ari kunze, I think vabereki they would want to know and understand kuti what sort of environment yatiri kuexpose vana vedu. One guy said to me, angari kutsvaga nzvimbo yemwana wechikoro, we will obviously not talk about the names of schools here, but akatsvaga nzvimbo yemwana wechikoro, and the interrogation, the discussion was premised around kuti ndoendesa mwana wangu kuchikoro icho here kana kuchikoro icho, ma-public schools here kana kuti ma-mission oriented schools. Ma-mission oriented schools ane ethos ne-philosophy dzinoadrive, and the thinking iripo how they want to bring out that the sort of product. We're not saying that they are perfect and they are immune to these things. They may not be, but at least there is this concentrated drive towards purity, towards bringing out. So I'm saying that maybe the upbringing yemfana uyuka pakukura kwake he had the issues. One, number two, his discussion says kuti donzwa kuda musikana. Andi mapanzwa hapo. Okay, I know it may be semantics kuti musikana mukadzi, but kana kuti musikana, it may also imply kuti the sexuality
besides the masturbation, the actual heterosexual sexuality began at a very early age. It could be also something that parents may want to think around. Yeah. The things that our children are being exposed to, media, the internet, and just the general environment. Patruko in the savannah. Thank you so much. One thing we need to appreciate about this young man in our time is that arikunzwa kuda musikana kwete murume. So far kumbesera kwedu tiri pari safe zviri nani patoda tibesere pacho because dai chitobva kune nyaya yekuti ari kutoti ndiri kuda kutonzi murume. Saka Pastor Z, ndive munodila with the young vari kundoenda vachinoroora vachipinda muzvitsa tsvene. Toda kutenda zvikuru Samaita nepoint yamataura. Ndafara pamataura mukomana kuti ati ndiri kunzwa kuda musikana. Warova point yakanaka munin'ina wangu. Ndoda kuuyawo as the Adventist perspective tiri kuti isusu zvakanaka kuti murume aroorane nemudzimai sezvatamboverenga kuna 1 Korinto chapter 7. Atitarisiriwo as Adventist kuti mukomana otorana neumwe mukomana, musikana otorana neumwe musikana. Ipapapo waita zvakanaka. But pataakuchiuya manje munin'ina, pekutipo waakunzwa kuda musikana but hauchatore musikana wakuita masturbation. Ipapapo manje apo regati batsiranewe tichiti maybe ndikatanga kuya kuvabereki zvirevo chapter 22 pavhesi ya 6 yoti rovedzai vana vachiri vadoko zhire kufamba nayo kana vakura vasazotsauka kubva mukati mayo. Ndiri kuona sekuti mukomana weSamaita Humba he is now addicted, atova neaddiction yekuita masturbation plus yekuona pornography zvatisingatarisire as Christians, as Adventists. So ndinofunga kuti pfungwa dzako Humba vambotaura pfungwa dzekuita bonde dzekuita dziri mumind mako is in the brain. Saka iwewo ukakumbira kuti Mwarika ndibatsire, I don't want this, Mwari vanokwanisa kubatsira through prayer. Yes, you are reading the Bible, but Mwari vanogona kubatsira through prayer. And also you need also to go for counseling. Pane macounselors anokwanisa kubatsira kuti kana wakunzwa kuda kuita izvi woita action ipi 1 2 3 4 unokwanisa kubatsirika kuti utize kumasturbation, utize zvakare pakuita view pornography. Yes, coach. Right. No, ndoda kutenda chaizvo nezvataurwa namadyira panapa Samaita and what have you. Eyo like he is saying, inini, I really want to celebrate this young man. I'm not celebrating what he is doing, but ukona munhu achibuda pachena kuti ndine dambudziko kwete rekushaya basa asi ari kutaura ndine dambudziko of this particular nature. I think it takes quite a lot of courage and a desire kuti dai ndabetserwa. What it also means, Samaita ndezvekudai izvi, tine vana vakawanda watiri kupinda nawo church wanoverenga mabhuku amai White, our pioneer, wanoverenga Bible, vanoenda meeting maYouth Federation, vanogona kunge vari kurarama in this dark moment and caught up in this habit, but they are not coming out. Some of them maybe vanogona kuti varikutotiparidzira vamwe vachitoimba magroups iwayaya evakomana vasikana vanoimba, but they are caught up in this particular challenge. Inini regai nditi maybe mamwe mareasons anogona kutipinza kuna taisire wauko is the power of association. Shamwari dzedu hanzi neBhayibheri 1 Corinthians 15 verse 33 hanzi beware
eyo bad company corrupts character. Iye kuti atombozwa kuti kune pornography, somebody introduced it. Kuti atombozwa kuti kunoitwa masturbation, somebody introduced that. Saka company yatinoswera nayo, and birds of the same feather flock together. Maybe let me say, panizvinga edwene wamwe one, so that andite monologue. Association has a lot to do with who we become and the values that we embrace. Yes. Ndachida kungowedzera. Ngenda pana umbano ndapa muriko. My pastor angatibatsire. This young man is addicted. Ukaona vanhu wa addicted kufodya ndosaka wachizonetsa kuti wabude mazviri. Right. Because they are now deep into it. So zvakutsvaga kuti mukomana uyu adhile nemind yake. Ini ndo kwandinoenda ikoko kumind uku ndokuti ndo kunomutungamirira. Kuzvida unenge watoita mind yako yakuti inozvida ikangosvika zva wakutozvida. Ini ndofungira kuti mupanami you are addicted. Asi I want to believe kuti Mwari nekubuda kwaita pachena so has a solution for you. Thank you. Gono. Right. Maita eyuhumba na coach Ngwaru na mufundisi Z kuti chimwe chezvikonzero chinogona kuita kuti vana vazoguma va mu situation dzakadaro ndezvinhu zvatinoteerera music. Togona kuimba dzekuchechi but togona kuti ndichirara ndichifamba ndiri kungoimbawo nziyo dzinoita stimulate some of these zvinhu zvakazvinyararira. Yes, zvakazvinyararirwa nekaimbiro kedu nematauriro edu zvinogona kukonzeresa. Chimwe chezvikonzero zvakare ndeche social media yatiri kutaura nezvayo. Ine zvakanaka zvainoita kwatiri. Tinoshare mabhaibheri, tinoshare nziyo, patogona kushare vanogona kuonekwawo zvakare pornography pop. Ende nyore nyore imwe inotogona kutoonekwa vanhu vari muchechi. Nechikonzero chokuti foni yako uchingooneka ingori foni. But zvaunozoona wawega hapana achazvidini achazviziva. Saka izvozvo zvinogona kuti zvikasakontroliwa kana kuti zvikasabatsirwa kuti zvisava pati yeupenyu hwako, zvinoita futi kuti zviite stimulate kuti uzoguma wakuda mukadzi. Iwewe maybe you are still young as you are saying. Handisati ndasvika age yekuroora but ndakutoda kuti ndigare nemukadzi. So whenever that age comes ndakuguma ndakuita masturbation. Chimwe chechitatu chaningada kubata ndobva ndasiyirawo vamwe panyaya yemacauses ataurwa na coach Ngwaru kuti zvinogona kuningarikira. Ndoda kuwedzera pamusoro pe zvatinoona pama-TV. Zvinogona kukonzeresa. Kune mafirimu ariko iye zvine izvi ma-TV achitariswa kana vana YouTube vachitariswa. Kune zvimwe zvinhu zvinenge zvisingaiti for a certain age group. And yeti tinazvo mudzimba, especially kuvabereki. Vana vari ma-teenager. Ukasamonita kuti uone kuti ma-channels anowachwa nemwana wangu mukomana, mwana wangu musikana ndaapi, unogona kuzoti pepu. Mwana atoenda 2 to 4. Sizvataurwa nasekuru. Kuti it's now an addiction. Yakunetsa. Iye ari kutobvuma. Kuti ndakuda kuzvirega asi hazvicharegeki. For the past 6 years I've been doing it. Now kuti ndichazvirega zvakudini zvakundiomera. Saka ndopa ndombomira ndiri ipapo kuti ma-causes SAYI semubereki ngatirambe takatarisa. Let's be vigilant. To be a parent or to be a baba kana kuti mai is not cheap. It requires hard decisions dzaunotoita on behalf of your child. Thank you. So that haarasiki. Thank you so much. Nyati, you wanted to come in. I think maybe pamwe patari we have explored how we got to, or how it's possible to get to that, to this stage. Maybe pamwe where we may need to move is todi boza arikufunza kuti ndodi. How do we help him? One of the things that I thought Gono spoke about eloquently, and
I think a few of us here, was the impact of the environment, the impact of human behavior. The mind is such a wonderful thing. The mind, the human mind, is such a wonderful thing. For failure of my synonyms, computer is actually smaller than the human mind. Of course. Garbage in, garbage what? Garbage out. What you put in is what you generally get out. I wanted to explore thinking yekuti munhu akashanda ukaenda kumunda chaicho kundoshanda hard labor chaicho physically uchitimba some distance and you come back home waneta waparara, chances are that the next best thing that you want to do is to eat and you are kutondorara. Idleness and the finding idle spaces causes the mind to try to wander and find certain things. It is safe for entertainment. So pauri kutaura pekuti fodya kudidi even bora unozati unogona kuya kumba uchida kutoona UEFA manheru handiti but because of zvaswera zvichiitika pfungwa dzakaremerwa mwiri wako wakarukutika kwakanaita kungogara pasofa watoita sei watoenda watorara. Saka I want to then say to a lot of young people, the counsel yatinopa ndeyekuti keep busy, keep your mind so busy, keep your body busy. Paunosvika panguva yaunofana kunge uchirara, your body, your bio clock will be used kuti ndorara na 8, ndorara na 8:30, ndorara na 9 o'clock. When that time hits, you are ready to knock off. So idleness in itself is a very big problem. Pampapsana mfundisi pekunzi train up your child. Yes, it's a good principle. But I was wondering also kuti how do you train sexuality? How do I sit with my son to say kuti your handling of your body, don't do this. It's kazhinji our parents never went with us to that extent. We shan't. To the extent that maybe we thought speaking about it then brings the exposure that we don't intend. Saka when you talk about sexual body parts and you begin to bring consciousness around that, also that may become a bit. I thought I would just put a comment on that. Maybe Pastor can then help us to explore that. The training aspect. What do we mean, and how do we achieve that? Let's go talk. Thank you, Nyati. Ne point ya mataura yekushanda. Anzi, an idle mind is the devil's what? Workshop. Saka zveshua unogona kushanda wagona kuti muno mutaundi handina kwekushanda. Even we also encourage exercising. Kuto exercise chaiko ingava joke zvakasiyana siyana zvaunokwanisa kuita. But ndichidawo kuuya papoint yataurwa naNyati yevabereki yekudzidzisa nekurovedza vana. Iye zvino izvi Nyati, we are now in the 21st century. Zvinhu zvasiyana nezvaitika kudhara pana 1980, 70, 90 somewhere there. Kune zvitane mama 2K. Iyi ndinofunga kuti ini semubereki nevana vangu ndinotogara navo pasi vasati vaenda kuzvikoro. Vanangu ngatimbokurukura, mwanangu mukomana, mwanangu musikana, ngatimbokurukurai. Mwanangu kune chinhu chinonzi masturbation. Chakaipa, chine ma-effects 1, 2, 3. Uchiri mudiki ukava addicted kwachiri, kutoona pono, watova addicted nacho. Zvine ma-effects even mumarriage. Po pari kuti kana watsva roora, but waroora wacho, you will not enjoy the marriage because pane ma-effects ana erectile dysfunction zvakasiyana siyana. Saka indofunga kuti ini semubereki haikonai kunyara kudzidzisa vana. Even mumachurches chaimo indakambondodzidzisa pane imwe chechi vana vabereki vakati nyaya dzakadai dzainyadzisa kutaura, but toda kutendai nekuti at least mataurira vana. Pamundogona kusadzidzisa vana vane vabereki, but vari mayouth kwavo vega, mapathfinder kwavo, maadventure kwavo, even kwavo vega, vanoda kuti vadzidziswa chinyatsokubudirwa pachena. Indofunga chinokwanisa kuvabatsira. Ndo mafungira. So mataurira muri kuita ndeyekuedza kubetsera asati apinda.
munhu asati atopinda mukamanje mazviri handiti uyu mukomana uyu which is good wanwara uyu mukomana uyu manje ari mukati umu handiti ka because one of the ways yamatotaura enda afunga vamwe sekuru vangu vakangoya kumba ndobva vaine zibhukuso ranga riine vanhu vanenge vaine siki saka vachinzi nyatsoona izvi handiri kuona izvi handiri kuona izvi zvinokonzera. So you know those images would always follow you wherever you go. You know, it was a way kushandisa, but it was terrible. Munopinda pa training pa issue training saka ngomera regayo coach wotanga mupinda pa training. Yes. Okay, I think by issue training, we are done. We can increase the content, but I think the principle is clear. It's clear. Let's be preventive, so that and equip youth edisatashkaiko. All right. But kana vachinge vamo manje, how do we recalibrate the brain? The brain, so that mind edu begins to work with new habits. And then I think chimwe chingade kuitwa ndechekuwa self-aware, to be totally self-aware, and self-awareness inogona kuya futi through like journaling. In other words, unokwanisa kukipa a series of events pane chatinoticho antecedent. In other words, chinoitika zvisati zvaitika. Iwo paunoita masturbation what will have happened, because andifungoti uri mubhazi unoita masturbate uri muklasi uri kucheche. Yes. Is it the environment yaunenge wapinda inokubvutira simba? Right. Is it like gonota zvauri kuwacha here kana zvauri kuteerera? Be aware of triggers. Ukawa aware of triggers, you then know kuti ma-triggers aya ndinoa manager nemuto wakaita sei. There's something that we also call ma-distractors. To distract, in other words, kukanganisa attention yemunhu. Are you getting the point? Uri kuwacha bhora, wonzi kwamuzimu madi kumbotidiridzirawo garden. Ndozodiridza rapera aiwa magetsi anogona chichi and whatever. So what you're basically saying is, kana makunzwa kuda manyukunyuko auya, be aware iwewe as a person kuti manyukunyuko yadini auya. A distractor would be, how can you change your focus so that you invest your energy and focus on something else? Sezvaaroti ndoerenga mai white, ndoerenga Bible. Masturbation yakuda kuya, yakuda kukunda and whatever. Why don't you go and read the book of Romans? Why don't you read Steps to Christ? Or maybe why don't you stand up, take a walk, go and kick a ball, go and water the garden and whatever. And manya or something. Chinonetsa panapa wamudoni ndekuti. A feeling that is given attention will be fulfilled. I think again for me. You are too strong. Let me ndishapa naumba. Ndazongovunza mese umba mama ataya kupindura futi zvakare. Ndabona unaita muvunzo mwa ndichingovunza wafana wachitara kuti but is masturbation yacho a sin? Yeah, good question. I am not sleeping with anyone. Hapana munhu andamitisa. I'm just alone. Hapana zvirwere zvandichaona. What's the problem? It's just me, myself, and I. So where is the problem? All right. Ndechida kuti kune mukomana we 1 kana uchine mabhuku epono wakatakura zvinhu zvadevil. Ende iyi mafoni aya ane certain zvaanorecorda about you. Kana uchida porno stereki ndo zvinongoti pop yega yakuwewa ipapa. Wazona manje ndo zvazviita pamafoni aya. Zvinouya naye. Ndaiparidza mune rimwe sangano so. Ndobva zvati pop.
Okay. ine ndisina phone Okay. handie ndine phone kuchechi Okay. phone Yeah. on Sabbath hamero chakangoti popo pane uyenga akagara apo kuti achibvisa chakamunetsa ini ndiri kuparidza. Yeah, I can tell you for sure, but I can't tell the church. But Okay. Sabbath. Now ndiri kuti phone yako iyi kana waka uchikoiona nguwa nenguwa zvona inongopopa zvouri kufarira izvozvo. And watoziva kuti tine client yedu inoda zvinhu izvi. Inoda izvi, yeah. Ibabo mumafoni. Yeah. Ndatotaura nemapo. So what am I saying kwauri mupana? Ndiri kuti inini everything zvataurwa na coaches is very true. Kana uchiverenga mabhuku aWhite, kana uchiverenga Bible, yeyo masturbation ndio unotoweka kuti ibude, haingoti pu, haisi masturbation yetotaura. Iwe ndio unotoweka pazviri kuti zviitike. Because you'll be using this thing kuti zviite zvokuda zvacho. Haingoti pom, hakuna zvakadaro. Okay. Ndio unotoshanda yeah. zvacho zvidini zviitike. Is what I mean. Ndo masturbation by the way. Yeah, let's answer that question. Mama bvunza Yes. Ndichapindura. Alright. Wokuti if it's sin, Yeah. before God to me it's sin. Okay. Thank you. Yes. Indofunga vhesi rataverenga rinogona kutipa guide. Because rangoti kana wakunzwa kuda makuda anga achitaurwa nakochiwa. Ringadai rangoti aita masturbation. Zvatopera. Roora. Zvino Bible rabva raisa pachena kuti roora. Saka anything that is outside sexual relationship in a marriage it's sin before God. So solution to masturbation is kukuroora. Kana chikunetsa. Kuri kunzi mukomana uyu zvaramba. This nyati zvaramba izvi. Itikani. Tatraya music, tatraya exercise. Aitofamba sangana futi nomwe musikana ari kufamba. All of those things. Because the real solution here for this young man at 23 is to marry. Is it not possible? Yeah, but before we come to answering that, let's reinforce what Taurwa Nompunga. All right. I think what Taurwa would say wakazara ne theology yakasimba. Right. Kana Mwari wachiti ngapaitwe bonde Mwari hatsi kutaura civilization or cultures. Kana Bible richiti ngapaitwe bonde pane munhurume ari married nemunhukadzi ari married waakarora awa wairi awa mukadzi nemurume wakaroorana. Are you getting the point? Right. Any other arrangement iri kunze formula iyi, it's outside God. Bible rinotiro it's a sexual perversion. Okay. Are you getting? So masturbation is what you call self-sex. Mwari haana kusika munhu kuti aite bonde ari one. Pamberi paMwari iperversion hazvibvumirwe. Mwari haana kusika kuti kuite bonde ramai namai rababa nababa zviri kunze kwenhingirikini. Saka I want to buy the idea yekuti izvo kana zvanzi naMwari ngatiitei bonde ngariitwe nenzira yawakaisa mukati mechinyi meBible. Anything outside of that Mwari hawadi nawo, hawatenderi. Saka chitema sure. Rega ndiye pana nyati. Muri ipapo. Tibva Trump akabva ati tinoziva it's men and women. Yeah, ndo America. Akatishamisa a world leader saying that. Yes. Thank you. Nyati ndo bandazoya kuna doko. I think wapinda ne mfundisi ngwari waonawo pfungwa dzangu ndobva wa professor wadzitora. I think the way he has explained it zvakakwana. I was going to say kuti mfundisi wangu ari kutaura kuti kana aine matriggers maybe pamwe ndo pata kutoenda how to fix the problem. Yes. Toita say kana aine matriggers ayari mupfungwa. And wangu apa my ideas around how to deal with triggers. One was kuti kana wakunzwa wauda ndoenda that direction wakutotora bhuku ramomance, bhuku raMwamvura. Kana bhuku raSolomon amen.
Book of Songs of Solomon. But I was going to say, I think generally what we do, kana tiri kuzvikoro. Yeah. Chikoro handicho chasafungwa. Yeah. Saka kana tiri kuchikoro, when you want to take a break, you don't take a break by exerting your mind on issues that then demand your mind. For me, I think with a paradigm shift, a different routine set. You go to, upset his general way of doing things. Sekuti, I like the physical education, the physical side of things as a solution. Kuti, if it means he has a certain time that these things come around him. If he then goes kuno joga, if he goes kumunda, if he goes kuno kutakura engine, kugadzira zvinhu physically. The mind has a way of focusing on its fibers around that. Yeah. I'm not a psychology person, so I will not pretend. But pane anonzi my mind fibers, where your mind grows stronger in a particular area. So if you are playing music, for instance, and you're coming from a novice to a place where you become an advanced person, the fibers in the mind grow stronger and grow stronger. You're exerting yourself in a particular area. So now I would want to say maybe as a solution or as an idea, he could pick up on a hobby that really takes his mind and is demanding on him. And as he engages on that in that exercise, it generally should actually take him away from idleness and occupy the spaces of his mind. That's one. The second one, I think he may need to upset his programming altogether. There are certain things that he does regularly. Maybe you may want to try a different routine. If I would open where our good friends, my coaches, to re-coach and reorient his life. To say, can I go in night school? Night school is not for people who are all level chatting, but you can do night school for anything these days. You could try that. Thank you. Allow me to go in there. He has given his solutions. Kuti mukomana tingamubetsere sei. Imimiwo bozafunza kuti saka ndoita sei. Aunza nyaya yake kudare kune vamwe varume. Kuti akwanise kubetsereka kuti how do I play around. I know yekuroora iyi but andina mari izvezvi. Zvinanomira and I'm young. Yeah, indoda kutanga pane ya prescribed ne Bible as a solution. 23 marrying a 23 is not a disaster. Okay. He is not a 14-year-old boy. He is a 23-year-old man. He is mature, 18 plus. He is mature. There are people who have married at 20, people who have married at 22 and so forth. The moment he keeps on putting my blockers, to stop it. It will stop him from doing the right thing. Saka, that's number one. And number two, solution yandiri kuda kupapa nyaya yemari. Mari nekuroora zvinotoshandirwa. Akashanda zviri kutaurwa naNyati izvi zvekufocasa on his mind kundoda kutsvaka mari yekuroora. Because ndiri kuziva kuti ndaakuda kuroora. At 23 I can marry. It may take him 6 months, it may take him 8 months, whatever it takes. But ndokwaakutofocasa pfungwa dzacho iko. Ndo imwe yesolution yacho iyo. Kutoti indaita dambudziko rangu for 6 years. Handichadi kulive in this thing. Especially ataura kuti ini ndiri munhu anoda Mwari. Ndodaedza kuita zvinodiwa naMwari. Ende regati kutaurire shamwari, in as much as we are talking about this thing sechinhu chidiki, chinhu chihombe, chinogona kutozokukanganisa futi even in your marriage. Saka usaramba uchichinda tena sechinhu chingori minor. Because changoita sechitema chiri kuitirwa ku background. Chekuti achionekwe achisungise unogona kutoroora ugosara uri masterpiece in marriage. Whilst in marriage. Saka ndiri kuti inini number 1 chifocasa pfungwa dzako kuti ndoda kutsvaka mari yekuti ndiroore. 23 years is not too young. Yes, kana waida hako kuroora at 31 but you know your weakness and you already know the problem that you are in. Address it squarely. Thank you. Number 2 ndoda ngopesana ndeyekuti also pray about it. Pastor Ziva mboibata. Vachiti the fact yekuti uri kuverenga Bible and uri kuverenga all these books, spiritual books, zvinotoitawo kuti ufocus your mind kuti
Mwari izvi havazvidi. And you pray about it. And the moment you do that, ndakuda kubatanidza nepfungwa yataurwa naHumba, yekuti it's all in the mind. The moment you start entertaining it in your mind, it will come very strong. But the moment you dismiss it and make it a no issue, it becomes no issue, and you stop it. Thank you. Humba? Now, masturbation, we must cut. Oh. Aye. So what you manya masturbation ari kuita akundorara. Ndo paneitwa ndo nguwa yacho. We must cut it. No, you can't do that. It can be any time when you mirana kuti uri mbazi. Masturbation ndio unotoshanda. Iri kunziri kuyapwa nari ega. Ari ega zvauya mupfungo wake. But kwete manheru. Kana mombe anokunombosia mombe. Akunosiya mombe wotoita. I don't think so. Okay. Let's be clear here. Give him a solution. The truth of the matter. Ndekuti anozviita kurara. Get the point? Ndio pawana mukana wacho wokushanda miri wake kuti zviite zvaari kuda. To satisfy himself. That's how it is. You get my point? Handina mazwa akawanda but ndangomuudza kuti izvi uri kuzviita wakurara ndio pane dambudziko rako. Chechipiri it's not good to continue because you are destroying yourself. Pochazorora zvinhu zvabva zvamira. You are done. Because uri kuzvipedza iye zvinezvi. Unzi uri ndio zvokuti unenge uine museo yako uchienda kumatatya yeti shiri dzichauya nemakunguo. Panozoya shiri kudai. You are done because you are destroying your body. In fact, that's how it is. All right. So sakaorekeza kurara manheru here. Danger, do you know danger? Kana akuzoona iye mudzimai wacharoora. Mudzimai wacharoora. Akatosiyana nezvaanoona papono. That's exactly. So he's done. He's destroying himself mind. He's destroying himself physically. So what is then my take? Yes, solution. Give him. Solution, Mfanam, is all in your mind. That's a fact. You can't run away from that. It's your mind, George. No matter one, no matter spend time praying, read the Bible, 3, read the spirit of prophecy, and tell yourself this thing I cannot continue. 4, and it happens. 4, don't sleep at night. Don't do it at night. Neither at daytime. Don't do it. Thank you. Doc. Pfungwa dzangu mambobvunza is it a sin? Yes, it's a sin. First Corinthians chapter 10 verse 31. Naizvozvo kana muchidya kana muchimwa kana mungaita chipi nechipi itai kuti Jehovha vakudzwe. Amen. Jehovha vakudzwe nekuita masturbation. Tsvo taramba. So ndiri kuti inini ndoda kuwedzera panzi prayer. Engage yourself in prayer and fasting. Is very important. Okay. Ndoda kunamatira nyaya yemasturbation, nyaya yepornography. Andichada kuita pray and fast. Then number 2, look for your personal counselors. Macounselor chaiwo anokubatsira. Taimbowana vamwe vafana vaita zvemasturbation zvakasiyana siyana. Taibva ndati kana wakuda kuita izvi zvangokubata, call me. Ondifonera tobva tanamata. Tobva tataura vazhinji vacho vakatobuda mukati mazvo. Saka zvokubatsira tsvakawo your personal counselor, angava epastor or a professional counselor, zvinokubatsira nokuti ukaramba uchizviita izvi even wachizoroora unosangana nemachallenges akawanda akonzerwa nekuona pono, akonzerwa nemasturbation. Saka Mwari ngavakubatsire usiye. Thank you so much. Coach, you might close for us. Nenyaya yemukomana tiwane kumbesera because akauya through me through I think Facebook to my inbox that really I need help. All right, toda kutenda wadare wese nepfungwa dzamatipa dzinobatika dzakakosha mukupeta. Regai nditi nini kune mukomana uyu eyo chekutanga chandatenda ndechekuti iyo habit iyi iwewe hauchaide and zviri nyore kukunda chinhu chatinowenga than chatinoda. Handizo ndingati kudini ramba uchwedzera moto pakuwenga chinhu icho chichi.
look at what it is impacting and see whether it is worth to continue such a habit iri kukuimpacta in such a way zvokuti zvatombotoona naumba zvokuti ukapusa unopinda marriage uri negatively impacted and have sexual challenges even in a marriage unogonongo uchifarira nenzira yakadaro. Saka chekutanga idi wenga wedzera kuwenga kwechinhu icho chechi. Number 2, ndoda kuti utore the approach yeBhayibheri in terms of behavior change. Behavior haichinje nekuti I believe it can change. Behavior inochinja because we take steps. Vana veIsraeri vakanzi paRed Sea vakachema kuti tokrosa toita sei. Mwari akati that you may go forward. Whether dai wakaimba nziyo dzemakwaya kana kuti dai wakadhensa wasina kutora step yekukrosa, they were not going to cross. Yeah. A miracle, divine intervention takes advantage of a human step. Take a step. Hey. Saka iwe be decisive kuti ina handichadini handichaiti. Rega nimbotaura ndichiti imi Pauro akati ini ndinorwa handirwe semunhu anorova mhepo. Akati iyo ndinomanikidza miri wangu kuti uite zvandinoda. Rwisana nemasturbation kunge hakuna Mwari. Kunge everything depends on your human energy. And yet have faith as if everything depends on God. Chini chinokundika ichi. Yes. Inzwa iwe, Maria Magadharena akakunda upombwe. Zakeyo akakunda kuba. Ana Paulo akakunda kuponda. Saka tengeti kuti addiction zvinogona riri wara rinajairwa kushandiswa nevanhu. But I want to tell you, you are able to conquer this. Amen. Take a decision and you go through. Lastly, ndobva ndasira kuti tivhare ndeyekudai so. Inini as a relationship coach, as a life coach, I wouldn't want you to marry for wrong reasons. Don't marry to overcome masturbation. No. You may marry and still discover you're continuing. Marriage is not designed to solve things like that. Solve those people. We marry for love. We marry for joy. And what have you. Saka, ukona wakuda ungoroni mekoti uda kunda masturbation. Your reason for marriage are very shallow. Marry because you want to have a home, a family that you will take to heaven. Mwara ukombore mesi tatenda. Amen. Thank you so much. Ayo hadani. Toda kutenda ini kubesera our young people. Tatenda. Umba, tivare ni muna watu. Katina mateba boedu makanaka murukumsoro kudenga. Maita yanyu nedare rino. Raisa nyaya mukomana uyu pachena. Decision yako aripo kutora zvitataura pano kuti akunde dambudziko rainaro iri. Zvinogoneka chete kana Jesu apinda mukati memwoyo. Zvinogoneka chete kana pfungwa dzake dzati izvi handichadaba izvi. Zvinokwanisika. Zvinogoneka chete kana abvisa zvose zviri kumuita kuti aede nenguva iyoyo ozvibvisa parutivi unokunda. Amen. Tirikutendai kuti maita enyu nedare rino, maita enyu nezvese zvakurukurwa pano hazvina kubatsira iye chete kune vazhinji vari mudambudziko rakadaro. Vamwe vacho vatoti I'm making a decision, come what may, I will overcome it. Maita enyu Jesu namweya mutsvene. Amen. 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 Thank you. God bless you. Ayo, Rudo
Jose